vaibva vapinda mudzimotikari asi munhu ainge achitungamirira nyaya dzese dzindi nhongo Rex Nhongo vaibva vapinda mudzimotikari kudzokera kumakembi vanhu kumakembi kwakanoita frakasi dzakawandisa haikona dzokutamba ba isu masenior commanders tasungwa ndobva vadzokera kumakembi ndobva vachinosunga futi vamwe vakawanda I don't remember the number, but vanhu vanofanira kuva vasvika near 100 macommanders akasungwa. Vapinda mudzimotikari asi munhu ainge achitungamirira nyaya dzese dzindi nhongo Rex Nhongo vaibva vapinda mudzimotikari kudzokera kumakembi vanhu kumakembi kwakanoita frakasi dzakawandisa haikona dzokutamba ba isu masenior commanders tasungwa ndobva vadzokera kumakembi ndobva vachinosunga futi vamwe vakawanda I don't remember the number, but vanhu vanofanira kuva vasvika near 100 macommanders akasungwa vakameka sure kuti everybody ane influence out. Rex Nhongo paanga achigara ari koko anga achinyora mazita kuti ningi naningi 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 ndanani vakanyorwa kana mchiri even vichanza muchizarangarira mazita ekuhondo ekapanoti military committee yakinge yasara David Tojana Pakachipoera James Nyekadzinashe Dzinashe Machingura ningi Dr. Mudzingwa Elias Hondo Dr. member the military committee ndo anga member the military committee pamusoro pedu ina andri provincial ndaendri pa provincial avanga vari pamusoro pedu quite military committee province nesector kozouya like I said ndichazokupai mazita vanhu kuti you need to meet most of those people ava ndo vakuru vandiri kutaura apa ndiani gwauya kana zvakaitika mastereo what happened there takatanga tasungwa isisu cream yainzi cream yacho yange yakaipai right vazoenda kumakems ndobva vandosunge futi vamwe ndobva vachinogara vega kumakems manje vabva kumajera nevamwe vanga vabva kumusha kuno right vanogara vega mumakembi muya vakuchinobvunzana manje kuti ko nai macomrades kwaizvizvi zvatokunzwa zvakadai zvote vakuna a different situation kune macomrades kuti kuti kugara atitaura sei akatinyepera nai wataura sei zvaari kutaura izvi vaona nikisi it's completely the opposite ndo pazosungwa vana hama dziripi vana rugare gumbo vasungwa futi nefrelimo futi uyo adzokera anotaura kuti kune vamwe vapanduka maona ndo panosungwa vabva vese kumajeri uko asi vazosungana vavega uko vasungana vaya vabva vanokutaura kuti kweiwo wakatinyepera sei, why did you tell us lies? Wakatitaura kuti kwakadai this is not it. What is the story? Ndobva manetsanwa mumakemsi ndokana muchinzwa kunzi kwakazonzi kwakaitwa makomba vanhu vaigariswa mumakomba kwakaitwa utsinyoku vanhu vakaiswa makomba paiva nemakomba akacherwa vaichereswa ivo vacho vasungwa vochera mazikomba ekuti iwe haukwire unotokwira vaisirwa muti vokwira nemuti vobuda panze saka vanhu vaya vaitorwa ana Samora vangaziva zvaiitwa mumakemsi medimo vanhu votorwa mogara gomba riri pasi ivhu mogara pasa rimwe zigomba iri rimwe gomba iri vanhu vakachengetwa makarimo varimo makomrades akachengeta vanhu mumakomba vari muno mapenyu today vakachengeta vanhu mumakomba emo
saka vanhu vakachengetwa mumakomba muya ivo vana hama dziripa vana Crispin Mandizvidza vana Gwauya vapera kubatwa imo vakapinda imo vanhu vese vanhu vaya ndobva vazotorwa futi ndobva vanokandwa Samura kuna Samura Machel vakandwa ikoko ndobva vazosumudzwa nendege kuiswa kwatakatiri akuru ko chii chakazoitika vakutitaurira aiwa kwakazai kwadai things hazinozofamba zvakanaka isusu takata kuzobvunza takuona imomo mukudare izvezvo ndo pakafa vana Mudende vana Chimedza nana Goronga vakaurayana ikoko Mozambique ikoko vabva urayana ikoko so the whole thing hachina kufamba zvakanaka kune maprogressives istaita maprogressives maprogressives akakundwa vaibva vatwa annihilate vapera kukandwa majeri endo ipapo ndo pakanetsa vanhu kuti Mozambican government was not supposed to have taken sides yaifanira dai yakatoyananisa kuti no imi kana muri kutadza kuwirana apa matadza papi nepapi nepapi but Mozambique vakakurumidza kutarisa nyaya dzekuti ikonomi yavo yakuita sei vakafunga kuti vanhu ava ndo vari kutarisa kuti zvipere izvi paikonomi ifambe zvakanaka vasingazive kuti nikisi matactics enemy so zvadari manje I'm coming back to your question kuti tazochinja sei zita ko ndirarama ndichinzi Mugabe munhu andisunga munhu akaipa kudaro ndirarama ndichinzi Mugabe futi is dangerous akaipa haasi right ndauti vanhu vese vabva kuti takupa rimwe new zita must have a new name vanhu vese vanhu vataiona kunza uyu hatichadi kuona anoita associate nemunhu nevanhu vakafanana nevavanhu vakaipa and for sure if you look where Zimbabwe is today dautudzuka pana Mugabe daudzokera kuZambia even musingataure zvenyu mazita who organized and why kuti chairman Chitepo must be killed because there are various reasons and versions why chairman Chitepo was killed and achinzi akaurayana nanhingi nemazambians achinzi akaurayana nema-Rhodesian forces achinzi akaurayana what happened what transpired ndimakanga muriko imimi kuhondo right inini ndotaura nepandoziva but vamwe vanhu vandichakupaya kuti vanozokutaurirai even nepakaigwa mabhombo maremnants nyaya yakanga iripo ndeyekuti paitika vana badza vauya uku pakazonogarwa musangano kuchifombo wakadaidzwa naChitepo nonese Chitepo akatongwa ipapo kuti kweiwewe sei vanhu vakauya kwauri wakadai saka muri pamwe Chitepo ndanani vakanga vaenda kuna Chitepo ende vachidei aiwa member ye high command kaisi imember dze high command ndati member dze high command dzazodaidzira musangano wakaenda vakuru member dze central committee dzadziri muZambia nevanhu vechine member dze high command ndo vazonogara musangano kuchifombo kuti mimi iwewe Chitepo sei vanhu vakauya kumba kwako ndanani vakaenda kumba kwako vananarika nana Badzaka alright pavabva kufrandi vatanga vaenda kuna chairman kuti chairman tidaidzirewo vakuru vedu ndimi chairman of the party chindidaidzirai vakuru tiwe titaure navo titaurirane nezviri kufrandi uko vazvizive right chairman pavakada kudaidza musangano vaiva ndobva vati ndobvazopera vanhu vakudzinganisana murusaka kuti aive muri kutiza musangano watiri kudaidzira uku uyu abatwa vazonosunungurwa neguku rahundi vatokufurandi vamwe mazvona ndo mhosa kunzi iwewe Chitepo kuti vai vanhu vakaya kwauri iwewe ndisaka muri pamwe Chitepo saka haina kuzogumira iri Chitepo chete yakaguma amanyika vese vakudzikadzikwa kuuraiwa vana Mataure vanani vanhu vakapera kuuraiwa vakawanda tribalism ndo yakabva yabva yatonga kava kutotumeka sure
kune zvinhu izvi apa ndinongotaura ndichiningirika kune zvinhu zvakawanda zvakaitika nekuti kwakambei kwacongress futi kakunikuku kuti ana tongogora vazopinda vazoita chief of defense kwakaitwa kuti yanzi chini congress yakatambwa tambwa zvitsotsi zvemuzani izvi zvakapinda kuhondo pana hamugoni kuita free and fair election zvinomira mushewa saka this kwakaitika zvinhu zvakawanda zvakaitika kunana Zambia kunekuku ende zvimwe zvinhu zvine tirakuenda apa kuti chitepo ndobva ashedzwa vazodaidza musangano kukasiya wakuruka vatongana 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 vanzi iwe unofanira kufa chitepo manje yakomandi unofanira kufa une mosha saka uyu manje uyu akasara kugara muZambia kugara kudzokera kuniko saka kugara kuZambia achiziva kuti vanhu vada kundoita sei vanondiuraya saka I don't know, I think he must have been informed in Zambian police because zvakaitika vanga varipo kuZambia Zambian police yakaramba iri maperipheral kunzwa yakatarisa zvaitika every movement yaitika vasati vatora action yekusunga vanhu vaitora kuona kuti ninga ari papi pakabikwa bira ka chitepa afa ka pakabikwa bira ana chigowe vachibva kubira rakazobikwa ndobva chitepa aitwa sei izvoka vanhu pakaipa kutowekerana kakuti uyu anofanira kufa kao vamuuraya zvakavhurwa nebhombo ka veengineering vakaita zvibhombo ka ndobva zvaita mba veengineering vanoziva engineering vakarunga uyu because I think the driver is still alive anfanira takangoshaya ningi ndaifanira ndakaenda because kumaondaro kune mamakomanda zvakawanda nevanhu idriver wacho was there kune mumwe futi munhu anonzi Choros handisizita rake rekunoku ndichabvunza kuna bhuru wangu napaka handii anga ari secretary wachitepo there are people who were in Lusaka who actually know what happened, what was taking place up in Papa. Isi takufront is little different but havanga vari vaito zavo nezviri kuitika nhasi kuti ninga nhasi kuri kundorwa nhingi nhasi kuri kunoita zvakati saka bira chitepo ndokufa vanhu ndokuzoziva kuti bira rakaitirwa kupa but kwakaitwa bira vanhu vachitoti tadhira nemunhu inzwai take a government a government ine vanhu vari intelligent ine vanhu vakadai havangoita zvinhu zviri foolish kazhinji mune mina vamwana vanofunga Zambian government could not been so foolish kuti ingosunga vanhu kuti tangosunga ino kuti uyazobva afa vakanga vachizviziva kuma-archives ekunhingi uku ekuzambia uku information yese iriko of what actually happened apa nepapa vanazvo they've got that and hazvizvi zvokuti izvo ndezvokuva zvinhu zviri chokwadi zvakaitika saka inyaya paitika nyaya dzakadaro inini tiri kufront sinzwa kunzi kwaita bhombo uyo aputika I was not surprised about it because ndakatatoziva kudaro kuti unzi anofanira kutourayiwa tiri kufront taiziva saka zvokuti vakaura nemarodition forces rodition achipinda kupi aibva kupi kuzimbabwe vananenge vana kenflower nyepa zvavo vatoda kutopana credits nabasa hakuna munhu akabva kunoku kuzimbabwe kurodition iri kutaura what we were told mangwanani acho vanhu vaziva kuti bhombo raiswa uyu akaramba driver ndosaka driver asina kupinda ka driver ifana munhu akaema kuti motikari wenda uyu chitepa rigara mashure saka chitepa akazodriver motikari yega driver amhanya kunovhura gate auziva kuti hapana kumira mushapi saka tingati here driver aitoziva kuti hapana tatinini isitai kufurandi taiziva kuti kuda kuitwa vakanga vari muRusaka
Waitoziya zvaitika nevanhu nemabhombo akava nebhombo kuti bhombo rakauya nanhingi zvikadai izvi zvazobuda manje. All this information tave mujeri manje tasungwa kaiso tave mujeri vamwe vedu vanga vari vakuru masine avo vakachitangisa manje kuchinyatsotaura kuti aiwa payapa paitwa zvakati paitwa zvakati wasungwa manje magara musina zvokuita manje hapana pakutorwa nyaya chezvo dzakaitika dzese kuti ananhingi vayakazouraiwa pakadai ananhingi vakaitwa zvakati ananhingi vakaitwa zvakati everything izvi zvimwe zvinhu takasingazvizive saka ivo hapana here akatoti ini ndakauraya nhingi ini ndakamurayira zvakati patonyangotaura kuti vanhu vaivanzosenzesa masoja vanhu vaingobatwa kusenzesa masoja but I would say the group yakanga yakoko yakanga iri a very well reformed group and vakanga vachitotaura kuti aiwa taipinzwa masituation akadai masituation akadai and like I'm saying inyaya dzinyatsobuda pachena ka tave mujeri taona kuti mazuva kana nesu futi panapa tiri kuita sei tiri kuuraiwa vanhu ivava system yavo vanodai vakadai that's what happened there. Saka asi zvinhu zvokuti izvo unganingirike but it's well known kuti vakanga vari murusaka pakatambwa chitoziva kuti nasikokadai nhasi nyangirai nhingi endai munorova nhingi nhasi hakuna kuitwa zvokutamba kwakaita nyaya but ini ndio nchiti izvo history munoziva a revolution is not a static thing it's a developmental thing saka history haifaniri kuraswa haifaniri kuigwa inofanira kutaurwa that's where you see the richness of your country because you have exposed your history in the proper way. Zvinokufambirai vana venyu vanenge vanobuda vanokura vachinatsoziva kuti pakadai and then things will go in a straightforward way. Hazvimire zvakaipa zvino ava vamwe edu havadiba anenge ati havadi ava vamwe variko havazvizivi vatsva vazhinji vatsva vakanga varipewo vana gurupu yacho yakapera yese kufa iyo gurupu iyo vakaramba kuti zvibude pachena zvakafawo zvakadaro zvafa zvakadaro. So what do we gain? Suppose if you look at that if you look at that list of the names of the people vakaenda kudhara those people are assets because they are still there and they've got the history. But you find kuti vanhu ivavo vakabva vango kuraswa nanhasi you'll find kuti nanhasi ka they are just people vakangosiwa. How can you just leave such people? Vanhu vakatangisa kuvhurirai vamwe vakafa but vapenyu vacho ivavo. But what happened pavo chakaita kuti ndada kuzoenda ipapapa kuti vari kuraswa ndoda kudzokera pana Mugabe pakauya kuMozambique imimi muchinatsotaura tichita conversation mati ndipo makaona kuti munhu akashatawo makaona chii? Haikona kuti auya kuMozambique tatozozviona aisi taimugadhwana taimudaidza kubva kwaichengetwa nemakamaradzo tichimudaidza kuti imboyai kuno vouya totovagadha vakuru chaive ami kuti vagadha kuti aiwa muri mashefu garai zvakanaka azofurirwa although they might have had their own missions dzavanga vapuwa nevarungu but nyaya azofurirwa nyaya kunzi iwewe ka vanhu vari munomu vakaipandana ningi because inini as far as I know zvaindoziva zvekuti nhongo anga asinganyatsokuwirirana intelligence wise anga asingawirirani nevamwe wake military committee. Vaimuona fanika ivo vaimuona intelligence dzake dzaka dzisina kuita fanika dzevamwe but zvakasinganyatsokuwirirana asi zvichisenza pamwe chitepo working together. Saka nhongo akanga atofoma gurupu yake
within the army. Okay. Commanders ake avaiwirirana naye vaitata ningaru vari kuita sei. He was even opposed to nyaya yekubatana kwezipura nezanla. He was even opposed kunyaya yekuti izvo tiwane help inobva kunana Russia. Iye anga apa kuzipura. Okay. Anga apa kuzipura. Saka as a person anga apa kuzipura anga ine maonero ake asiri right. Iyeyo anga asiri right ba. Message yakazoseka kwamuri sei kuti hondo yapera? Mamuchiri musungu ere kana makazosunungurwa makaenda kuFrance? Aiwa. That's a letter maningi stages ese azoitika ehondo. That vamwe vakazosungwa vakatera ka? Vamwe vakasungwa futi vakatera. Right. Pakazoitika ma-negotiations ku Lancaster. We were very much well invested. Takata makamarada handi kuti vakabva varamba vakatisa muStocksbar. No, vakanotipa camp ku Cabo Delgado. Kumusoro kuti neTanzania uko. Takazonopa camp yekunzi izvo camp garai muno ndo camp yenyu. Saka we were doing anything taendawo kubhora tichiita zvezvo zvataita. Asi pakutangisa vakatibata very carelessly. Okay. Pakutangisa vakatibata very carelessly. And then ndobva vazotisunungura kuti garai. We were even participating muma commemoration days avo. Tichaita kuti dominate chivaibatsira chiita zvinhu tiri kwakare ikoko. Saka vakanotigarisa kunana Cabo Delgado. Taione camp yedu food vaingotiunzira food taitorima tega. Asi vachitiunzira food and everything. Zvinongodyiwa mumakemps mavo ndozvaingouya kwatiri. Ndanzwa kuti muri pavakakusungai apa vakakubatai keelesi. Vaikubatai sei? Maipiwa chikafu, mairohwa, maitwa sei? No, vakatibata munoona vanhu vataiziva vanhu vakaitwa manhandled kusungwa kuita sei kuita macriminals chaiwo. Kozvaita sei this and that. I would say in the first place musi watakasungwa chaiwo vakatitora ndobva taneswa mubasement yehotera. Basement. Vanhu imomo mubasement imomo ndopa vakatanga kufunga kuti muno amurayirwa vanhu here muno vanhu vakubvurika nenhenge nemawachi. Mawachi. One mawachi tasa pasi. Muri murima utasa. Zvikanzi vakomana munomuka. Vanhu vaya vari kudzoka usiku tiri kuurayiwa. Samurai urayiwa futi vanhu. Saka achenjerai vanhu tiri kuuya kuzourayiwa muno. Vanhu vakatozofunga vakatozorelieved kwaidzana mangwana acho. Mazuva ari kufamba. Kuti chaitika hapana. Saka from there vanhu vakatanga kutaura takatanga manje kuita serious manje kuti ndopakatanga kutaurwa nyaya dzokuti tongogara mukaona atopinda pamunhengeso anouraya apa ari kutouya apa tiri kuurayiwa. Mukaona apinda pai? Atopinda zvaatoita izvozvi zvaatowina pamusoro ipapapa tiri kuurayiwa. Vanhu vakutaura vari munhenge vanonzi apa pakazoitika zvakati. Vataura kuti saka vanhu vakatogara vatoone fear kuti hapana patoita mambarapa. Saka tiri kokare ikokoko takazomira. They were not taking time makamarada kuita release. Okay. Vangokusiyai kuti fambai endai kusiuko muchienda mudzoka. Zvadaro manje kwakaita ka noise mamakomrezi tu ndobva atizamba adzokera kumakempi. Ndobva kwati saka kana iri ndobva makamarada azvikanzi kana kusamura akazotaurwa sezvikanzi torai ndo zvakazoita kuti vanhu vasumudzwe kuendeswa kuCabo Delgado. Nentege kuenda kuCabo Delgado kunogara ikoko. Ava vazosara vachisungwa mashure vachitedzwa vachiunzwa ikoko. Kuti mushaye communication nemasoja ari kufront. Munozafurira masoja ekufront. Right. Saka
ndiana akazana message yekuti ku Lancaster House kune matalks yekuti aiwa taone maredio. Okay. Zvese taionazvo. Not only that, hatina kungogara chete ka. Ai. Takaestablisha ma links nema head of state. Okay. Tiri kwakari na capital guard takaita ma links even nema British acho. Kuti ma commanders akasungwa aya tiri pakati nepakati tiri kugara. Pakaita munhu ainyepera kurwara. Kwakaitwa kwakanyorwa madocuments. Madocuments haikona mashoma ba. One ayakizwa anasamura Machel mafurandal head of state kuti makapindire internal affairs dzedu. Okay. Why didn't you stand in between kuita resolve nyaya maissues rather than kupindira munyaya yedu? Ku AU kwakaina madocuments. Ende zvakaitika manje varungwa madhokota aya isisi nyaya takaziva ndekuti kunowanika bedzi kwatinowana outside communication hospital. Okay. Hospital. Saka munhu airwara obva aenda kutoti airwara ainyepera kurwara. Ndokurwara kwashuka. Onzi enda kuhospital. Right. Nyaya yange iripo bedzi ngosvika kana akagara kuya uko usikuti dhokota kana auya notaura do you speak English? Ndobvunza otaura unzi yes. Which country do you come from? Zvatopera pakutotaurirana. All right. I'm one of those commanders. If you have heard. And zvake zvakaitika futi nyika dzake dzakatumira maspaya dzakawanda ari muningi ari area mese makaona. Ende vaitedza futi kuti ko ivava vanhu vakasungwa vakaenda kupi. Because there was a lot of interest in the zipa yearmy. People wanted to know what is the story. Vakaenda kupi. Saka pakakurumidza kuitwa establish. Vaibva tsamba dzatanga kutofamba. Okay. Dzakutoenda kumaembassy. Maembassy pakaripo maembassy vakutoziva kutoti macommanders ari kunonzi ku Cabo Delgado. Panzvimbo pakati. Ende vangani? Vari good health here. Okay. Vari kuitwa sei? Everything was there. Saka we acted like that. Ndokutangisa kuwana ningi inonzi communication yekuti izvo vanhu vari kuZambia chaivo vakutoziva kuti vanhu vari pakati. Vanhu vari kuti zvakati. So there was the communication which was not bad. Yakabva madocuments achishifta kuenda saka machinza madoctors iwa ku-AU kuti panapa tine problem. Saka yakabva yaita an international case. Okay. Kuti because apa takaona kuti tikaregedza kuzviita publicize kuti takadai soka munongouraiwa monzi vakatofa kudara. But we were saying we are there, tiri pakati. Tiri pakati. Izvo pari kuita zvakati tiri pakati, tiri kuita pakati. Then yakasara yaitwa ma-negotiations ku Lancaster. Nyaya yedu yatova mudariro. Okay. Yatova imwe condition. Kuti macommanders aya, what are you going to do them? Alright. Yakatenge yatova mudariro. Vakutoziva kuti mune macommanders akawanda zvakadai ari pakati. Saka ava manje anatongogara kuti vachiziva kuti ava vanhu vari kunegotiations uku vaziva sei information iyi yakanetsa iwe haina kuziva because group yakanga iri kuku yange isine vanhu kuti vanhu very intelligent zvokuti izvo vanhu vaiziva kuti if we do this nodai ende vamwe vacho vazhinji
had actually held my meetings nana Nyerere, Vana Samora Machel, nani. There were people vanga vaine vaiziva kuti apa zvinofamba so zvasinganetsi. Saka zvinoitika matowns mese imomo zvakaita anenge ari munane ngomo munenge muine vanenge vaine direct communication neembassy yavo zvokuti hazvinetse mukangotaura navo vanobva vangokurumidza kubva vaisa kuti vanhu pane vanhu vakadai and vaya vanobva vatora very much interest vobva vada kunzwa kuti zvikamira sei vobva pakaripo zvaakutofamba. So this is what survived the people. Otherwise, takaitwa something else different. But there was no time yekutamba. There was time yekutotaura navo apa nepapa nekutopa ma-conditions. Saka pakazepa kuitwa ma-talks nyaya yakenge iri mukudhara. At the same time ava vakatomisa kutoti ava vanofanira kutosunungurwa first. Vanofanira kutouya vodai toona zvomira 1-1. But ivo ana nhenga ava ndofunga vakango pane zvinhu zvakaitwa vakaita prevent because macommanders ese aifanira kungodzokera back muarmy. But vanhu vangu aneta vangu are so tired zvisina kumira musheba. It was so bad. Pasara pozodzoka muno vamwe vakadzokera munenge muarmy asi havana kuzenga vakawanda vakadzokera vazhinji vakadzokera vamwe vakadzokera muarmy. Imakaita sei baba? Handina ndakazoramba ndava kuministry of health because inini ndaendiri kuhealth ndiri member yenenge yeprovince. Saka ndakazongoramba ndiri kuhealth. At the same time ndaramba ndiri kuhealth, we still believed kuti the revolution has not been done in the proper way. Ndo zvamunozoona zvakazosvika kuzoti takazopedzisira futi kuzosunungura zane yacho kuti tisunungura Zimbabwe kuti land idzokere back kuwane. Otherwise you as party vangu vasitata havana kunge vaitora. How did you organize yourself nevamwe venyu kuti mutorere varongo vayo land? Isiso what happened, hatina kunge tanyatsoita tichitizvo tiri kuda kutora land as Zimbabwe yese. But we had kwakapawa ma-promises. Ana muzenda kune kuti vanhu kwasvosve kwatinogara uko makomo. Vanhu kwasvosve mimi muri mumakomo we actually organize kuti muwane nzvimbo yakanaka yekuti mugare. Saka ndobva kwaitwa ma-meetings after meetings and then vanhu ndobva vati aiuka isisu tainge tichiziva kuti pane something ichiramisa apa. Handi yeindependence yatakarirai. Saka land haina kudzoka kuvane. Land yaramba iri kumaoko mevarungu. Saka isisu inini am the one because nini andiri chairman wema veterans mudistrict reMarondera. Saka tobva tazviita tiri kumba kwedu ikoko kuti. Saka vamwe vangu vabva vati iwewe enda unotaura nagovernor kuti nyaya iyi vanhu kwasvosve tikapinda mumafamu as a protest ungatisunge here. Saka ini ndakaenda kuna David Karimanzira. Ndaiwirira naDavid Karimanzira zvakanyanyisa. Ndobva ndaenda ndati chef panapa tava pano vanhu kwasvosve ndofunga munoiziva nyaya kwasvosve isusu tataura nevanhu vedu tiri kuda kutione kuti tipinde mumafarms umu ngatisunge here. Toda kuona kuti tinhingirike kuti paitewo something pagadzi pachinje nekuti vanhu vanyanya kugara mumakomo. Saka naDavid no inzwa zvavataura izvi kaizvi tine cabinet musi wechipiri aiti musi wechitatu muchipiri wechitatu yanchisa. Saka I'm going to see ndichati after the cabinet ndobva ndataura napresident ndomubvunza ndomutaura kuti mauya neproposal yakadai asi ndinonzwa kuti anoti chii iwozodzoka onenzwa kuti zvakamira sei. Saka for sure he went ndobva vanotaura ndobva vakanobvumirana naye naBob kuti ngavaite
asi ngavasataura kuti isi tiri pai tiri behind ngavataure kuti izvo isi tinongotaurawo toti vanhu ipovhu yaita sei yasimuka and for sure ndo zvakaitika saka I went back to his office vanamuona nati ndezvipi hama yangu zvikanzi no tataura napresident imi muda kuenda papi nevanautano kati tiri kuenda pakati nepakati nepakati pano here ngoti tiri kuenda pano takatangisa nemeeting takaitira kunonzi kui patakadaidza vanhu vese because ini ndakazoenda ndobva ndanotaurirawo ndobva ndadaidza maveteran ese emarondera district ndikati nzwai vanhu kwasvosvo taakuita zvakati but kuti zvibudirire imi maveterans munofanira kunge muripi mototsigira mese saka maveterans ese vamwe vakabvisa ichiuya bvisa zvakasumuka vese ndobva tauya tese kuenda kudirworuku tasvika ikoko ndobva taadresa musangano kuti pano taakupinda mumafarms inini by that time ndakanga ndiine security company yange ichisenza mumafarms munomu saka ndaione maradio communication asi ndini ndakanga ndiri mukuru wemaveterans uku saka ndini zvendaifamba zvenevakuru vemapurisa tichiti pane paita hondo yanyanyisa maningi tienda togadzira toni aiwa mise apa saka inini ndakazotaura nevarungu vanga ri pasemuwevhuka ndakataura ndikati varungu vanhu vamira pano padirihore vakuuya mumafarms kana paine asi kunzwa ziteererai mumafarms muri kuuya kuzoinvetwa nhasi vanhu vari kuuya imomomo saka varungu ava vakatanga kudaidzira vari kuenda kufamu ipi vari kuenda nekupi ndikati inini ndoramba ndichikutaurirai kwavari kuenda but this is what is happening at the moment saka takazobva kuti rihori ikokoko ndobva ini ndichivataura ngati right vananga kufamu kwakati ndokuri kuranga ikoko vananga kukati vanhu vakaramba ari hana dzakamira paredio varungu havana kubvupa mushiwa hanzi tiramba uchititaurira ndezvipi saka isisu takananga kuenda panenzi pamanyimwa and takauya tibva tasvika paigavha tibva tapfuura paigavha ndikati vanhu vava kudzokera kumarondera tibva tananga rodhi yekunanga kumarondera ndobva tatena bva taenda apa vachipinda ipapo uyo gavhuna anga ataura kuti kana vanhu vangopinda onzonitora saka ndobva ndadhiraivha navana kumarondera ndobva ndasvika ndikati vanhu vaungana kuchevande ndobva tadzoka ndobva tauya ndobva asikuadhiresa vanhu gavhuna akati hai ndazviona hadhise ndati chiitai zvamunoita izvezvi asi tidi noisi ichi chiende like ndobva tangopedza but zvadaro manje zvinhu zvakabuda zvakabva zvaita kuti zvakatriga everybody in the whole country yakabva sei yabva yasimuka varungu vaya ndobva varamba vachiita kakudenha mukugadzisa nyaya iyi notaura zvakakonzeresa kuti vamwe vabva vanogarapo vamwe vasimuka vaenda vanogarapo vamwe vasimuka vaenda vanogarapo haina kuzomira nyaya nyika yese ndobva yatanga kuita sei kuita uprise but these are some of the things zvatinongoti isisu even though takaita zvehondo takaita hondo iyi but we came and continued fighting the hondo yacho again and up to date vanhu vakagara vakadzoka vanhu vari kushaya havo zvokusenzesa but vanhu vari muminda vanga vapuwa minda but there was from 2000 pakazotanga kubuda a narrative because ndo pakatanga opposition yakabva yaita very strong ichitungamirwa na the late Morgan Tsvangirai. Imi maovheti makatanga kupusha ka narrative kekuti Tsvangirai ada kudzoserera nyika kuvarungu. Do you think it was possible? And even nanhasi munombozvitaura imi maovheti munhu akangoita opposition ini Robert ndakangofungwa nangu kuti rega ndimbofuma political party yangobva kunzi uyu mutengesi muri kuti here imi maveterans hakuna munhu muZimbabwe anogona kuita pfungwa dziri different from mawo veterans in ZANU-PF because akangodaro chete anenge ari western sponsored imi muri sponsored iri pamakatora land pamakatora mafarms kuvarungu. No, we're not even sponsored kana na mbishani nyaya iri pana apa ndonyaya yanambotaura pakutanga yakuti isusu mawo veterans if you look at the group
takaenda kuma early 70s kusvika 75 kusvika 1975 and part of 76 pane ka difference kune vakazopinda ipapa vachipinda apa vachienda kuma 70s kuma 77 ku 78 uku ne vamwe vazotorerwa nema assembly points vachinosvika kupi kusvika nyika yatorwa ava vana vandataura vana Mugaba paitika all these problems atataura dzekusungwa nezvere they made sure kuti vanoita intoxicate brain dzevanhu ava manyu recruits uya kuside uku zvokuti vanhu ava havazive vazhinji vandikutaura apa havazive zvandandichitaura zvokunana Rusaka zvakaitika uko havazvizive vakauya muhondo vamwe vakauya hondo yakutopera vamwe vakauya iri papa chaangozave ndechekuti kuna chef Mugabe kuna this and that zvaitaurwa nokunzi vana nhingi vakapanduka pasina nhingi anenge ataura munhu aikwanisa kufira nyaya yekutaura chirungu unzi izvo angaitaura navarungu saka you'd find kuti the way I understand inini kuti munhu ari kufunga arida kutengesa nyika here so it's different from the way inofungwa nemumwe anotofunga kuti ada kutengesa and aitofunga zviri wholeheartedly kuti ndofunga takuda kutitengeswa because ndo indoctrination yakapuwa nevanhu ivavo these our own people isa vakasenzesa tactics divide and rule asina kumira zvakanaka ari kuti affect up to date up to date what was wrong isisu handi namba kutaura nyaya yevashandi uyo Morgan ainge achitungamirira vashandi ka saka mao veteran ndo pamunobva maona difference yakuti mao veteran akuti Morgan aitungamirira workers union saka workers union yakunzi yatumwa navarungu futi there's a problem there so it's not that you find kuti izvo people should accept the next person ari paari kuti uyu ari pano and izvozvo zvakafanana kuti pfungwa dzenyu hadzizofanana ndo zviya zvinopa kuti munenge muhondo maitadza kunofungirana the same in the sense yekuti izvo munenge muchiita development yekuti apa daita dai apa daita dai mumwe achiita nharo mumwe achiita asi mumupedzisira kunzi apanduka zvakafanana kuti today all these commanders ndiri kutaura macommanders isusu group dzedu idzodzo they've just been forgotten. How can you forget such people like that? Kusawirirana kunoitika. It can happen even mumba mukadzi nemurume vanokwanisa kurwisana and hapana imba isina kutombonetsana vanokurwisana but they still continue. So why fail to do that? Izvi zvedu ndo zvakanyanya kuita sezvokuti munhu abva ati yezvandikakutadzai vamwana vakaenda vakatraina 1971 vari kwangogara ngorizipa kona hapana anomuona kana pisi kana kuti ambotaurwa nezvake kana pane a big day vakunziwo amaaseti edu ndo vanhu vakatangisa vakanga varipo uyu nanhingi why vasinganzarwa imimi macommanders akanga ari kuhondo makauya 1980 makatotanga kutosenza kuministry of health makauya makatotungamirira maoveti muri provincial mati district chairperson wemaoveterans munombosvika here pakutaura maissues that affect you as veterans of the liberation struggle. Hapana pano untaura uri pai saka mubatsirika sei untaura uri papi pamusangano kaya munoita musangano yekurova vanhu yamunomboita anomunoita musangano yekurova kuti ava vanhu vapandukira nyika ngavaite sei izvo zvoka ndo zviri musoro mezvizvo saka munodi ipapo kuti but tikuva nenzara yatopandukawo ukangozvitaura izvozvi ndingati atopanduka vanoenda pakona makomuredziwo noenda pakona vanotaura kuti ningi mumunzwa yakutaura zvizvongo yapanduka hasi right ende kuti unyatsofunga kuti izvo right vanhu chiiko chacho we are supposed inonzi criticism inovaka inofanira kuitwa but
criticize was it self criticize ndakutaura kuti vanenge vachikocha ndivava vari kudya vachiguta ava kuti ava vakataura chokwadi ava zvisenzi nokuti point iri panapa ndiyo ndataura history yezimbabwe is a rich history iyo yekutomborwawo ndiyoyo inofanira kudzidziswa vana vese in the proper in its context kana makakanganisa makabika sadambodza musiwe makaribika chinonetsa imimi vakaenda kuhondo vacho imimi kwete isusu tisongobvunza handiti ndakauya nhasi comrade yangu mabasa ndakakubvunzai munondiudza comrade Tongo vakadai kuhondo comrade Rex vakadai kuhondo Mugabe akadai kuhondo Solo akadai kuhondo handiti ndimuri kutaura muchimupa watingadzi hunyanzvi hwakabuda kuhondo musi wamunotadza kuwirirana naMugabe kana naNhongo munondishedza futi muti hatataita zvezvi ndezvekunyepa tarisai zvamakaita pana mai Mujuru makavapembedza kusvika papi musi wamakavadzinga mupati yenyu imimi makabatanga kuti kunyepa zvese zvaitwa nezvamai Mujuru izvi hapana kuhondo aita zvakati right imimi ndo paya pandataura kuti paya papa iwewo wauye manje wakutanga kuchibvunza kuti pana apa izvi zvakamira sei tave ne45 years after independence hakuna kana munhu wana akada kuti ataure zvatiri kutaura nhasi panapa because waitozvitaura iwe bvauraiwa maitya kuti zvamainga mamboita nakuhondo today ndoda kutaurira kuti izvo the question ipo yekuti izvo Mugabe aripo ava dai zvino pakati pedu apa Mwari musiyaiwo pana uyo akagara uko ndichingopedza kutaura chete ripoti yatosvika vachiti zvakatu zvamira zvakadai handidi kunyepa when Mnangagwa came into power akamboti nyevenutse hana dzevanhu kuti apa ndofunga tasununguka zvinenge zvavanani talking president listening president is much better zvinhu zviye zvaraiti zvakatotipa kamwe karusununguka kutaura zvatiri kutomboita today izvizvi zvakazvisikwa izvo pachikoro chaipo maticha kana mairi matatu ipapo masewo saka nesi ndisiyaiwo saka headmaster wanga uchiti zvakati ende ukangotaura chete kuti zvinhu zviri kuitika munyika zvinomira muchimbonzi opposition ati mwana waru but imimi opposition munyanya yaivengerei aiwa zve ava vanyaya iripo ndeyekuti handifanira kuti abva panenge ndosaka vanhu vachiramba kubva papowa kubva payo ende havazivi kuti zvinhu izvi madzoro uye anopindawo achiudza pfungwa itsva mhodzoka achiudza pfungwa itsva zvichienda zvakafanana zvandiri kutaura kuti those people I'll give you a list vanhu vachiri vapenyu avo ndiri kuzava vachiri vapenyu vanhu ivavo their assets vaifanira kunge vachitobvunzwa kuti kwimi apa makambozvironga zvaimofamba sei vachibatsira kuti izvo muumbe nyika yanyu kuti ifambe ende pai ende kumberi but Mwari tofaita kuti dai munhu iye atofa akafa peta zvese zvavo zvaparara uye wozosara papi iwo uchafa you're going to die as well but comrade yangu mabasa munoziva here kuti pane a section yemazimbabweans yakavenga chinhu chinonzi war veteran not kumuvenga as for fighting in the liberation struggle but for what you started doing after the war my civilians, your brothers and sisters, your cousins, your relatives. And it uko thank you, vanoti thank you for fighting. Ndosaka muchizonzwa imwe statement yanotaura kuti kana muchiti makatisununguraka ende munosungirira nyika pamakaita se pamakaisungira tinoitora tega isusu nekuva mabatiro enyu imimi ma-war veterans amunoita kuvamwe vana veZimbabwe nekuti vane mafungiro akasiyana nemi. Why? Handirambe ndo yandadzoka paya ndataura kuti tiri magroups and the way I see a Zimbabwean is different from the way we wandataura akazoya zvakasiyana munongonewa one vanofunga vari beta mukati imomo but majority of those people vakanga vaita fanika vana vezanu chaivo
Okuti so you'd find people vantaura kuti makomrades ndimakadai and for sure hatizvirambe munhu akanga achiprotecta kuti ishe achiitwe sinonomira tisimawo veteran yes tisimawo veteran but nasoon I'm telling you nasoon people have started to realize kuti we did wrong takakanganisa but it's late vachembera yes today they are not saying kuti vantaura ega makomrades mazhinji kuti we made mistakes hatina kunge tizizivaba takaita mistake but I'm not saying kuti all of us we did that no there were some vanga vakamira vakati kungazviita sei iwe uko wakatoraswa kudhara wakatokandwa kudhara pakona apa urutonzi gara pakona apa adi ukuona uchisimuka uchasimuka utaura chipa utongomira ungotarisa ungoti hapana zvekuita nekuti pamunoita misangano yenyaya even kana mbizotaura mapawo maplatform vana vezimbabwe vanenge vachitarisira kuti shoko rinofanira kubuda munawo veteran ka ishoko rinovaka nyika nekuti akairwira asi shoko rinobuda mamu nderekuti vanhu vatanga kutarisa pasi kuti kana even kana akufamba nemota akakona panti ndiye angachitaura sample lift right toda kutaurirai panapa paita amunangarwa apa takazogara pasi vanhu vakati tine makomrades akashaya mhenu takazobva ashaya mumarondero ndiye akatanga anchaira foni ati imimi ndimi macommanders makuru chatakanorwira kuhondo chii zvakamira vanhu zvinoreve chizi takarwira ZANU-PF kana kuti takarwira vanhu Zimbabwe vanhu vezimbabwe ndikamutini takarwira vanhu vezimbabwe this and that comrade akaramba achidzoka kwandiri atara kuti save taurai tinzwe zvinoreve chizi are we supposed to be mbunyikidzwa dzimwe dzibedzi tofanira kuramba takusapota ZANU-PF ndikati no it's not that ndobva agara pasi ndobva tafoma azitangsai yakanzi non-partisan war veterans association non-partisan war veterans association right takaenda tikani papress conference muHarare nenyaya nengiyo ndati majournalist vakanga varimo vanhu vakasunga kuti koimambe muri kupi imimi makadii kunge makataura zvinhu zvekudhara imimi mambe muri kupi imimi maita zvinhu zvakadai soizvi tikati vanhu tikataura kuti aiwa zvinhu zvakaoma zvakadai zvikati dai nyika ine iri pane imwe stage by now because imimi mamuri masoja echi eZimbabwe not masoja one party party iyoyo kana iri revolutionary party inoramba ichitonga nokuti i-revolutionary party nokuti yaita zvinhu zvakaita sezvakanaka saka vanhu vakamira vakaningirika right that association yakanoti mirei ikanetsa tikadaidzwa kumameeting udzi munoziva ukazonzi wapanduka unoziva hazvizomira zvakanaka here ndikutaura nemaminista ataura kunzi zvamuri kuita zvamaita izvi hazvina kumira musha vamwe makomrades vamwe akativenga kuti muneti nani partisan makambozviona kupi kuti unoita nani partisan unoita nani partisan takavengwa chinhu chai chakazongoita fed off iye comrade akabva akazongofa sanza aita cancer yemublood whether icancer here kana kuti akangoureva ndono nobody knows akafa ainzitsikwa mumarondero takanomiga but vanhu pakaita kadivision rekutaura division within ourselves zvakanyanyisa but that was good, that was more progressive. What we need as a Zimbabwe was a question yekuti izvo nyika ngaiprogress iende pari right pari right paita kuti munhu wese afare but kukana iri one section bedzinongofara kana ari maoveteran bedzati isi tisi ZANU-PF tofara tidega zvozoenda kupi. Ndakataura naComrade Faith Chananda vachitaura kuti tarisaone neage yandanavi ndonzi ini ndopiwa bhasikoro handizivi kuti bhasikoro ngeri thank you kuti bhasikoro muite sei muende kwamune mutara ini pandasvika mane makore mangani Comrade yangu mabasa? Ndana 76. Pandasvika mamuri pawheelchair takapinda makatora clash makapawo bhasikoro? Ndikaridi ndikaridi kandarikauya nekuridi ameno ndisati kubvunza kakuti vaze kuti bhozi kuti message isvike kune munhu ari kupa mabhasikoro kuti ndo zvamuri kuda here izvozvo. Ini ndaifamba kubva unoziva kuti famba kwandiri kutaurawo it's not a joke kubva muna Zambezi kuenda kuZambia
uchifamba netsoka uchisvika muna Zambezi wozobva muna Zambezi wokrosa wodzoka wauya kuno kuZimbabwe uchifamba netsoka nanhasi tiri kufamba netsoka woti uda kundipa bhasikoro ndori chioni sapfungwa inenge yabva vamwe venyu vanenge vati tipe mabhasikoro kana kuti handi tatizvo vanhu vapapapa handi havana kuizve izvi vanoziziva zvandiri kutaura vanoziziva here kana matekenya vanoziva here havazive ka saka yatofunga kuti tiri kutoitawo zvakanaka kuti tapa munhu bhasikoro munhu achafamba but comrade yangu kana uchiona kuti ini ndakarwa hondoka bhasikoro hariite risiyeka pani munhu ari kukupa so that message isvike kuti chinhu chauri kundipa kaiti it's worthless gift tirega nditaure futi ndakuta rambai muchidzokera kune point yangu yekutanga yandataura kuti makategori zvakasiyana-siyana and imwe kategori havana kumboita enjua hardship yakasimba chaichayo saka vamwe vatosakara nechi nenhingi munoziva zvinoita enemy yakangwara inotanga yakupinza muhard situation iwe wakuaccepta anything that comes ukarepwa musa wanozokiswa unoti yalavakundida kuti aiwa akubhata kuti unyarare saka ona murume mukuru anende muchena akusvetikwadi bhasikoro pamberi namunangarwa koyambofunga bhasikoro takambotaura tiri koko kuti tianoguta taakumana mutaparasi taone mumainzi Joshua Musahira mbwayaminisa mwange takatesa kuri kumandau tianogutira kumusha makomrades tianogutira kumusha ezvezvi vanhu vese vabvunza kuti kumuna mutaparasi echiri kumbi havachaisa ende manje munhu iye wamuta asvipika nekutsvaga muno mutaparasi mutara wamupinza pakachotera kasina basa ndo muno mutapai obva anapuwa zai nebhekoni imomo anzi ashwa ndo muno mutapai saka as we conclude what went wrong chakatadza kuti imimi muchengetane pachenyu chii nekuti ari kutungamirira ari pachinzvimbo chepamusoro akanga ari kuhondo nemi wacho makanga muri pasi makanga muri kuhondo chimboisibvisai vana veZimbabwe muwaisawo handiti toti hatina basa nekuti tanga tisiri kuhondo chiri kutadza kuti imimi makanga muri kuhondo muchengetane mudye muchiguta chii nekuti kana maovheteredza unotaura kuti kuchipatara ndakaenda ndokutadza kuenda nekuti kunenge uchidiwa $4 kana kuti yekadhi mari handina kuti ndiowane kana cheuviri chekuti nditi chakati hapana chiri kuita kuti imimi pachenyu chimbobvisai varungu neopposition chiri kuita kuti pachenyu mutadze kuchengetana imimi chii munogochengetana sei kana mapinda musina kubatana mwachinyengedza apa munobatana sei kana mapinda musina kubatana nekuti makomrades chaivo vakarwa pamwe chete vakana nhamo imwe chetewo havarasane kunyepa varasane we are together but vamwe akuzopinda kuti pamwe ndikadai pamwe ndingaonawo something pamwe ndikatengesa pamwe ndingaonawo chi zvipandika zviri kupiwa motika dziri kupiwa dziri kukandwa mumwe akuti pamwe ndikanotaura mazuva akatati pamwe ndinopedzera ndakandirwawo motikari ende asiya gwara riya rekutanga riya gwara riya pane rikurarama nokuti maybe ndikadai ndinorarama that's the point, that's the and don't leave ndataura kuti vakarwa chai pamwe chitepo varasana ene munyayo akasafa achibikirwa chikafu nepovho mumareserva umo achiti ndiri kuda kusunungura povho iyeyo haarase povho iyo haarase but mumwe akauya aine maitiro ake apa kana kuti wedza akatumwa here kana kuti istrategy inge iripo kashoma kumudzora kuti azoita munhu kwayo and think of it neupfumi hwenyika ino ukaona munhu achiramba bedzi kuti iwe haufaniri kudya ndinofanira kudya chete there's something wrong hasisi normal there's something is very very abnormal ipapo it's a question yekuti izvo pamwe panhu pakarasika pandoda kutaura pakarasika ndopanda kutaura kuti
as long as vasina patabva kunzoko takabva tine ma-structures takati nema-structures edanga achitizo central committee koya high command koya members of the general staff. The general staff wakanga usinganya kupindwa nyore nyore kuti uite member ya general staff ndio kengeri highest body army vamwe vedu vadzoka muno dai vakaramba vakacontinue with those structures dzakaramba dziripo vanhu vakanga vari guided nenhengi revolutionary theories dzakanga dziri correct ivo macommanders iwayo and vaikomanda vanhu vavo in a way iri to the point accordingly nezvinangwa zverevolution but vanhu vese vakabva vakandwa pasi Chiwenga ndiye akazozvanzi vese vakanhingirika dzamember dzeNCA National Consultative Assembly but even though becoming a member Consultative Assembly instead of advising the government in the kuti zvaite zviproper ndo dai vakanga dai ri inonzi presidium inogara pasi ichiguide government kuti ayo government apa mupate apa madai apa mudai but sime revolution neideology zvese zvakaraswa. I don't know whether vari kuti tikuita kuchitepo school of ideology endaikamuzva mchitudza kuti hazvisiri izvo zvevashandi zvataita unoenda pavatodi kundiona ipapo nani partisan unoda kuenda kupipa ngati December after November 17 2017 toti masangana navamugabe muna December vati mabasa uya kuno imbonditaurira where did I go wrong maimuti chii Mugabe asi tiri president angu Robert siniso tama kutaura nyaya mostly zvandatobva kutaura pano kuti handiyo ba imwe nyaya inonetsa apa vanhu vakapretenda to be socialist ivo vasiri masocialist wazvona when we're talking of socialism kana kuti Marxism neLeninism ndo zvaka zviri muzvikoro uko kuzvikoro kwandiri kutaura uko izvo people go halfway kana kuti vanoda kunyepera kuti ndiwane support kubva kunzou kana ndiwane something rekanitaura kuti ndiri musocialist when you are not a socialist kana uri mucapitalist buda pachena ame capitalist odira zvechicapitalism odira nezvozvo in a straightforward way kwete kunyepera kuti aiwa isisu tine macommunist kunyepako that's the biggest lie yakaitwa handi muno makamboya muchiti mune leadership code where did it go titobvunze mimi kandi ani leadership code yakauya leadership code ndakanzwa izvezvi okubotsana kwakutaura kuti toda kuona munhu wese kuti zvakamira sei and some people are saying andira kuona kuti property waitora kupi izvi zvakava kana wakatora zvegovernment ngazvidzokere kugovernment nhasi mungazviite munini today mungazviite munhu hazviitike ndo zvakava zvitaurwa vanhu zvichibva kuhondo isisu necontradiction yatakaita kunzoko yai takava taziva kuti kwakunyeperanako hapana chinobuda so I'm saying kune section veterans vamungafungire kuti izvo they are just people vakangotasa kuti vamwe nyika yaenda mawere amwe zvapera zvatakanyorwira zvaramba ungosiya zvakadaro because you can't talk too much kana ukataura hapana anokunzwa hazvichasenzi that's the situation that's there. Mugabe haana mbonga aita revolutionary wokuti izvo ari kuti chadyiwa komore ndo chandodyawo akaita kupira adya akanakana izvezvi handiwa kana upfumi hwaakasiya upedzwe nevana vake zvakawandisa saka uyu ndoti handi ndiri leader wavanhu aiwa
kana tiri macapitalist and let's remain tiri macapitalist zvozvira zvakadaro ndo zviripo zvacho. Chokwadi chaicho nekuti vanhu vakatengesa revolution nevamwe vanhu vakafa. Kana vari genuine, take those people that are still vanhu vakaenda 1971 achiri uri kumusiya akadaro unomusiya akadaro kuti aisita sei. Batsirika kutogara naye kamuntora iye munhu ende handizive kuti mweya wacho uri muZimbabwe wakamira sei wokuti tine utsinye against each other. Vanhu muZimbabwe hapana. Pati pautsinye pane maleaders eutsinye. Asika mamwe acho atiri kutaura nawo nhasi kuti mimi ndimunoronga kuti nguva dzemaelections dzinoita mabhesi angatungamirirwa nemaovet aigoshaika seko haashaike aita ka ndokutotonga kwacho ikoko ndokutonga kwacho ikoko. Utsinye hwacho we don't understand kuti uda kuti uzoenda kupi pakaipa. I don't know, but what I thought was papa ida kuti zvimwe zvinhu zvakafanana zvizvi zvinoda zvichitaurwa. You need to meet, is this what we had in mind? Yeah. Was a question of what we like, what we've discussed. Yeah. Zvikaiswa in writing. We muonza, then we compile a book. Rokuti rinokwanisa kuzenge richierengwa nevana vechikoro or something like that. I'll tell you, ndoda kutaura kudzokeredza mushroom 1985 I think 84-85 takati rana because takamborana tida kuti tiite agrarian revolution tikaitry kuita tikafamba zvakanaka but tikapaswa nevanhu vanga vari mugovernment. Takadaidzwa nemamaticha kumaondaro ino taone cooperative taitaiko zvikanzi toda kuti mimi muuye muputa tokupai program mopota muchipa malesson kuvana vechikoro kuti revolution yakafamba sei zvakamira sei nepapa nepapa kubvira kumagrade 1 kuchikwira kuenda kupi kumusoro. Tikati tabva tawirirana isi takati necooperative ka makomrades taiva makomrades ini nevanabhoradha vangu ine mamwe matakati nawo tichiedza kuti vadzidziso right. Zvinhu zvaitika I don't know kuti zvakafamba sei. Takaenda kuchikoro tofunga takada kuenda one time here kuti zvakasvika kuna vakuru sei zvakafamba sei maticha yava hatazombaona vabadzingaswa chikoro zvapera vaenda tazoona kuti vabadzingaswa nemuripo muda kuita sei muda kupa nekutaura vana vadu kupolitics. Aiwa isiri kuti vanhu ngavadzidziswa bvira manenge paandaiji vodzidza kuti nyika yedu yakabva kwakati zvakadai. Plus dzinoita chando chekunzi uda kunodzidzisa chii ubonza aizvi usazvitaure izvi saka tinoenda akabva vatotaura kunzi munotoita dangerous get away. Handiti aya comrade yangu mabasa aiwa ndatenda tingataura zuva rese ndazona musiyewo mamuna agara apa anga asipo patatanga nyaya paangozova kuti akutaura politics abva kuzogara apa kuti vane pakatoipa handiti anoda kutendai nenguva iyi toziva kuti nyaya dzadzipere kana nenguva tikaramba tichiwana toramba tichingodzoka mibvunzo yevanhu vakabvunza zvakare kuti vabvunzeiwo vabvunzeiwo zvakati munoona kuti taita sei tadzoka tichiti aiwa pindurai apa pari kubvunzwa nevana veZimbabwe kuti ko imimi zvinhu zvinoda kutaurwa handiti ka zviombe zvinoda kutaurwa nekunyorwa pasi zvinyorwe zvinyorwe handiti vanoda kubvunza it's better to argue tichiwirirana tichitaurirana kwete kuswera achitanzwa taurireiwo enda nekukumuchinge aiwa handiti ka there you heard it kubva kuna vamarimo. One of the key takeaway point as of today is ndeyekuti mawo veterans ane two groups. Pana akaenda kukutanga late 60s and early 70s vakatraina hondo vakarwa vakawanda vacho kutaura kunoku hapana chavainacho uye hapana chavari kuwana. Vamwe vacho vakatofira kuhondo hama dzavo hapana chavakawana.
Kozoitawo vamwe vakauya 1978 1979 vapenyu ende nanhasi ndo vari pamberi, ndo vari kudya, ndo vanoita kuti zvimwe zvinhu zvisafambe zvakanaka nekuti havana kunzwa kurwadza kwakaita hondo kwekuti pazuva ranhasi ungaitire mumwe mwana weZimbabwe utsinye. Kana wakaenda kuhondo 1978 1979 unopokana navamarimo comrade Young mabasa kuti aiwa uyu mudhara ari kunyepa, isusu patakaenda 1978 1979 takaita zvakati nhasi tazodai. So this is the platform. Get in touch, we'll sit down and you share your side of the story. From Arondera, for now it's bye-bye.